Ladies and gentlemen, back to back with Kumusha podcast show tadzoka zvakare nasi takuvigira nyaya dzema-album ari kupisa pamwe neasiri kupisa musi wa 18 October. Makadiko madzishi? Toleka. Zakamira shame around It's been long. Andidika? It's been long. I believe in you. Muri Zimbabwe ngekutishambudzika kuti Kongo akomana vasingasvini dombo vaenda Dada monyara. At least utambowapo. Ambofema. Tachimirira kuda kunzwa ma-album ana Floew anobuda. Andidika? But abuda man. Abuda ndiani nani mabudisa zviko ndikuziva Floew, JT na Holy10 ndiani vamwe mabudisa? Pani JT, kuti Floew, kuti Holy10, kuti Matches, kuti ndenomwe akapurisa baba. Ndiani vamwe? Ayo, pane umwe wakapurisawo zvavo. But asina uri. Anozoti makinguva zakabvuzopurisa. Ndakatanga pane song inoti hatitodzizivi. Last week dzanga dziri muJoburg dzikarimbira vanhu 100. Hanzi less than 100. Less than 100 ne100 zvinhu zvoto zvakasiyana. Hanzi kuma 65. Apo rusanganisa nesecurity aisongoti munhu wese anga aripo from mapromoter vanhu vake veband security nevanotengesa mupawa 65 neband rake rese. Vakazoita wese kuPretoria hafiPretoria mpaya akatobvoyo. Already saka imuchindudza iprogramming yavakaitika chii agone makingwa show kumaketwa rinogona yakamaketwa angakamunza ndikanodika makingwazi bachoti ndechekuti music yake tingati chiko I think akabata macheso siri kubata kwakaita macheso ndokakamuvhiringidza because ukabata nanenga na macheso apa unozoita kuti vanhu vanoenda kumashows vanhu vanoenda kwaSulu right now those the same people vanoenda kwamacheso those the same people vanoenda even kwamakingwazi but ukabata macheso iye ari legend wako kana kuti iye ari anodiwa nevanhu kudarika iwe panguva iyoyo havazouyi kushoka vanenge vangoona ungori stupid. Ayo itori stupid what's ngatoto vanenge vatokuona ungori stupid stupid ayo makingwazi ayo stupid no problem yakaita mano akafuririka after pana vanhu vakamudza waugona pana yedo foria ungavonge muchina muhombe ayo ona ndichi ini I believe kuti mashows ekunoko kana uri munhu wesungura usaende out of country. Kana uri munhu wesungura rizira kunana checheche nona maondharweni mazuradonha kukumbura ndokwavo kwavanodiwa kumana kokuti ingori bhawa rekanzuru rokuti unongozadzawo zvidhakwa zveko andi nemakorokoza paSouth Africa makingwazi tiri panhau iyoyo yesungura guys. Nhasi ndi 18 October zuva rakaradzikwa gamba rezvemimhanzi, zuva rakaradzikwa maestro wezvemimhanzi, the king of sungura himself, the igwe Father Floew Tongai Moyo vakaradzikwa nhasi. Ndongoda hangu 1 second yeminute of silence. Okay, 5 seconds. 10 seconds. 5 seconds. Shout out to varozvi vakuru Dewa Bvuma Varanda. asi Dewa problem yakaita anosiyatsisa Mbana haida bhora sir. One problem yakaitwa naDewa chete. Pana ana tu vanoita kwete kuti munhu aida kudzidzisa vese vari tu akatadza kudzidzisa. I don't think kuti aifunga kuti achafanira kukasika. Yeah.
and like kuona zvikuita machesi izvi machesi akatozvona kuti aiwa chigame ichi nounongogowa in time that's akazotanga kuti kupusha vafana vake. I think ndozvinofanira kuitwa nemamusicians akawanda. And I don't think with my musicians but I think nemaparents akawanda kana if you're doing a craft through the craft racho riri kufamba riri kubhadhara, I think you need to teach your children how to do that. For example, when you're into printing business, so as more as you grow, you need to teach your kids how to do this business, so that in case if anything happens, they can still continue that. But you need to understand, so kuimba hachisi chip harisi basa kana kuti chipo chinogadzirana. Tarise pasi rese vana vemaartisti vakambosimukira vakanyatsosimukira chako pasi rese. Enda kune vana vaBob Marley havana kufamba kuzoita standard kusvika mai vacho maybe ndovanga vatombobata iye. Aiyo mwana chinoitika mwana vana vaLucky Dube vana vaBrenda Fassie. Aiyo mwana chinoitika mnaro ndechekuti umwe nomwe ane passion yake. And vamwe vana havana passion for music and but vakabarwa namundara nawo munzwanda zvechi and so sometimes ukaona mwana wokuti anodawo zvemusic just teach him and so that paunonzi iwewe wako anozoraita sei. But that family kwatonga imi manje kwanga kusina mwana aida zvemusic ndopati kutaura ipapo Peter aitotamba bhora manje aripi nebhora rake izvo. Aiwa akatozosiya bhora manje ka unoziva kuti abanana send aiwa kwete kuti abanana send vanhu vakatomutora because ndiye anga asara ari musara pavanhu. Pane send rangawana rine bhora tinozwa. Aiwa Peter anotamba kudai akakontinya nebhora mazuva acho wani izvezvi chakura chatokuma 30 something chatokuma 35 36 years handiti mazuva aitamba bhora acho kungoti hayo inyika yakadhakwa yekuti kudai kunzanzi inyika changadai akaendeswa kumaacademy kaikweka achitori mudiki ari kuma 11 10 years zvidaro achiri gona iri bhora racho kane 36 years right now kanotamba bhora zvekutodaro enda undotarisa panenge achitamba nana Freeman nana chichi kuZimbabwe. Alright bolas, saka manje murozvi mukuru tamunzwa pane maalbum akabva kubuda recently apa pane raJT pane raVolt or JT Votes and it papati Holy10 and then go to Floew. Nderipi bhauma riri kuteereka between these three albums? Holy10 Holy10 onakidza wakakanzwa Kilimanjaro ndio song one chintu chake song one. Amana nendibhukuze chino one. There's a difference between album and single track. And ukaona waita album ne 8 songs richinzwa one song means that ndo zvagara zvichingoitika. Wingid yakaribuditsa album mazuva apera I think last year pane one song chete but izvezvi amuskipe any track raungid aiwa kachinoitika kachinowanika kana imi mutarisa masong Holy10 akabuda panditi pane one yakatanga kutenderedzwa nevanhu vakaifarira iyoyo handiti iyoyo yakagonekwa kuti yakagonekwa ko imwe ipi but ese rinakotauraika mazita acho akachiri manyowana asati afanana Floew atombozikana one song. Aiwa tisikuramba izvozvo isusu handisi kuti Holy10 akagona kuti Floew akagona kuti chii andi tikoni mabhama acho ese akanyangadzwa andi but Holy10 I think I believe Floew is way much better than which song Floew pane yakaimba na Quest. Aiwa just because that one is ndo zvamotaura ndeko single track. No, but that's just that wasn't the question. I told you what guys. I told you album na Floew. Album na Floew ina so far to Holy10 pasina makadzi pasina Quest ntoni Holy10 angori na Mr Kendi vake baba vakaputisa. Ayo but vane one song kuputisa ne one song akusuputisa pane difference kuputisa because vakufanana na JT kuti ane NOP song inonzi NOP watorari akagona but zvimwe zvese zvikumashure zvimwe zvacho zvatizoti zvi and amweni song 1 JT ane song 1 NOP Holy10 ane song 1 Kilimanjaro Floew ane manzi makuku machi makuruku and ane makuruku ane Begra German ane Begra German ka na makuruku ne imwe yakaimba unge munhu wekuMadagascar so handizoti inonzi chi zvangu yakatanga kubuditsa yacho but there's no need for an album
That's what I think. Macheso ane one. Macheso ane one. Inini macheso banana one and Aiwa inonzi zvinodama inenge chidzi maikoro. Oh ndio. Iwe. Ndiye macheso re. Aya yakarohwa. Maikoro azongodedzerwa pa live show. Kwete pa live show. Pasong kuchaipa ededzerwa. Nepane kaizoti Zakaria avanzi varidzi vechi waya dzine varidzi vadzo wati chichichi. Aiwa saka inini macheso nana one yandoziva. Inonzi zvichada hama imuiterere yakaipa. Macheso angoimba zvake. Ayo yakaipa. Ndaregera kubuda maobama. Angoimba dzakudhara. Manje akaramba chingorwa ma live shows manje handiti. Asingari. Vanhu muchapesera makupa. Aiwa anoita manje anolisa one. So inopisa. Ayo anofarisa album iroro. Then vanhu vochoose. People they must choose. Befana muna album choose madaro namko muna ama legends akaita sava macheso nditi. Aza chokwadi Mr. Alec Macheso is a legend. Chibaba chacho when it comes to music. But my tracks avakaita I think are more powerful ways commit my tracks avakaita recent. My previous yes, you are right there. So that is right since he's a legend. I think is akaita zvokungoridza kana one song it's fine. One song pe gore chero yake. Because munhu ma songs ati kana chinzi tukuenda live show Macheso. Ati uterra manyowana. Uterra album irono. Uterra na mundi gumbike. Totodaidza. Wana madau wanani. Ukona kaita ndoti chi. After in fact tripa covid baba. Macheso akabuditsa single. Ikaita pane single yakabuditsa so. Aiwa yaitori pa album kaya. Pane single yakaita so Macheso ndakangana zita rayo. But pakaita backlash baba yekuti isusu unazvati nyika imwe neimwe nezvinhu zvayo. Zimbabwe paimira tsano I know muda mune mamuzari mune mate but Zimbabwe pachezvayo as a country they believe kuti an artist anofana kubudisa album. Ukaramba chikabudisa ma singles unotozwa kwete vanhu. Japreza akabudisa single ana album but my single tracks ake yesede kurunza kangoti iyi ndo album rangu apana nombita but now yes but ukaenda pa social media ukabvunza vanhu vatanga kudza kuti hawana album Master Asia anokuti akakanda one moiterera kana mabhonayo okanda iwe moiterera kana mabhonayo okanda iwe and that one inoita kuti vanhu varambo vachida kunzwa zvinhu kodi akaunganisa ari 7 ka1 aiwa atiterere music yamutaura iri different. Aiwa Macheso pakabudisa muronda tsimba and yanga iti single muronda tsimba yanga isiri single baba. But ikazobatadzwa nealbum. Aiyo yakatombobatadzwa yakaitori album ratobuda ri album rine masong yekuti anana kana wakabarwa muna 1940 but what inzwa ngoma muronda tsimba yakatanga yabuda album isati rabuda and album rezo aiyo azvizo maitwa zvakaitwa ndizvo zvakaitwa muronda tsimba takatanga kuinzwa pagala isusu but aina kubuda but what I'm saying kuti akatanga ngoiridza pagala but yakatomborira yakadaro mwana mudiki mazoya aiwa tsana mukati but what I'm saying is makachiri mwana mudiki mazoya album one ma album atoziva isusu what akabudisa album unotorira na Freeman one that Murezi Zimbabwe that is the best person Japreza. No, mire tichirwa na Freeman. Japreza anokwanisa kudisa album agoita 3 masongs amtereka. Freeman anobudisa album rake rine kana 8 masongs. Apana song unoskipa. Esa nanga chinakidza. Skipa. Zvakuenderana machiteronze manje. When we talk of music, zvaunofarira iwe does not mean ndo zvinofarira. Tikatarisa Freeman album rake nyowani rere. Do not ndozo one song. Yekuti man to man, yekuti man to man. Imamtero music. Ayo ndo pandukadzaka kuti music but andikati zveru yandoterera neyamunofara inogona yakasiyana anzani wake Mangwazi bizezi Mangwazi aiwa nditerere Mangwazi pano wakataura ai ndoterera jazz music ini ndoterera jazz music vana Victor Kunonga vanana Mutukudzi vanana Thomas Mapfumo yes nana Tongai moyo ana Macheso yes but ndiri kuedza kutaura panhau yekuti isusu handiti these guys
vanorekodha maalbums avo. Iwewe watewe Japreza anogona kuita maybe 1 or 2 songs. Not 1 or 2. Inini Japreza akabudisa album ndinoteterera ese masong acho ese bhozi anenge achindinakidza especially akabva budisa ese all the songs. Munhu anotota akatobudisa music album ka ndotozoriterera after maybe 2 months ndiwingidi. Aiwa izvo zvatizvirambe ndomufungire nyoni muonerei. But isitati pani munhu anonzi Freeman okuti akabudisa album skip a song. Freeman anogona Japreza unogona kuskip unoona toenzo pekutanga album uskip on next and Freeman unotongosiya achitongorira kusvika atopera wodzokorodza futi kokuti se zvakangoita Holy10. Holy10 apa akangorova chialbum chake aiwa chialbum chinonaka. Munhu andakangovenga mukadzi wake chete but chialbum chinonaka. Holy10 makingwazi maalbum avo angofanana. Holy10 namakingwazi makudesefekta Holy10. Holy10 makingwazi Silent Killer. Ndo rimwe album risina kurira raSilent Killer. But album raSilent Killer album Silent Killer but most music ya Silent Killer zvainoita inopinda nemove inofamba nemove meyatikudze chinhu pamusic ya Silent Killer one album rene unozotitamba next year azviti music ya Silent Killer zvainoita mari mina ndikuudza music ya Silent Killer inofamba nemove andi yafamba nemove inenge chinonyukira kana paKempton Park andi one track andi imwe iri move andi after some time unobudira kana kunonzi kuPretoria andi after some time unobudira Durban andi kusvika matrack ese abuda vanhu akumanzwa manje ndo zvaari Silent Killer. But ndau dzechokwadi tibone yes ndo zvaari semafundo. Iwe laza mulungu wakamboiterera ere ayo tatibva wamboiterera pabadires vachi wakainzwa here kubva pakuterera pakombiyuta napachi karukainzwa kuvanhu asi laza mulungu wakainzwa kuvanhu chiterera manje laza mulungu yakaipa manje inouyo usingadi laza mulungu zacheketezi etitirira mota mabhidho tichimii aitorwa kulaza mulungu tindenjoti Silent Killer aya ndo anonzi mashura. Aiwa mashura but anokunakidza. That guy is an entertainer. Uyo anonzi entertainer wewe. Akuza madare here kuti mimi moto ndona kana ndakachila na mota njiri za Silent Killer ini nemukuro ne ndebvu dzana mota. Unotoridza zvakaona kuti bobo as a bloatware. Akabuditsa song yake. Akabuditsa song yake yekuti masalad. Song haina kurira. Kutrapa fair chaipo. Song yakatozoridzwa after ngwere rataura kuti atitongwe nemasalad. Ndo pakatanga kuda kuti vanhu vari kuti effect zvokuti atongwe nemasalad zvakatorira kudarika kutodarika song yabo. Bloat akumberi kwa Bloat. Pira denda atokumberi kwa Bloat. Kuona kwangu. Bloat. Koma pira denda anana ma 85 atabudisa. Ayo for and remember pira denda is Bloat. Pira denda taura zvaizvo. Bloat pira denda madedido. Yes, Madido chibaba Madido Shabada Wabada Murabada Awemba one song bapera Pira dena awemba one song bapera asata pura mama achamuka Pira dendi anomuka pane ri kuuya pa yari kugadzira na Banjoga irire inorira icharira Banjoga akapedza kuimba song inorira riri kindi kudara ane song yake imwe rutenda shout out Banjoga ane namba rake ronzi chikonda kanga umwe na rekuti anzikadhanzi kakamwena akadhakwa wanwara chichakadari aiwa zvavanoti muri Silent Killer ndakaenda UK ndikalaza aiwa ona masong aSilent Killer anopinda kunge injection reningiri chinoitika uzonakirwa naSilent Killer ka muchati one day maenda papati obva wasanga netimu rari rinotaura richiseka Silent robha raplayer one so roti inzwa apa robha ratanga kufa nekuseka uchibva ipapo ndakuzwa nokutoilet wangu zvamai manje Silent Killer ngwere yenyu koti Frank Tinei understand Frank ndikuisa palist yoyo kozi iyi chivene yangwere anenge atori mwana wengwere Frank Tinei anenge mwana wengwere amuchamwana achazorespond so iyo ngwere Frank Tinei Holy10
ava vanhu chero zvikanzi vatongodeletiwa masongs avo ese kana pasocial media. I think delete yo delete music Holy10 papa Kilimanjaro. Holy10 nawe iripo yamunoita ndeyoti muri kuteerera Holy10 nemoyo. Moyo wechiko mutera Holy10 mafans awangidira uchitipai 1 mafans awingidi mune problem 1 dzawo song yechitu ya Holy10 upe 500 rands mafans awingidima angofana nevanhu Kilimanjaro tingotaura isiri Kilimanjaro upe 500 rands mafans awingidima angofana nevanhu ve triple C I hope kuti I wish kuti day this video garecha Holy10 andito. Chinoita about music is not all about ngotopinda kuti Kilimanjaro. It also takes character, you understand? In personal life, unongo uchiposta uchitaura nevanhu pa social media. Munhu yaweka yes anokwanisa akarowa Kilimanjaro kaita it, but he is dumb minded. Afunge mvezwe. Because you cannot come pa go podcast pa ola uskotanzi wingidina kana japriza mfano wangu. urikona nawo iripo zvakafanira nekuti susu tikauya panapa podcast panapa tikataura kuti susu mamboduterere vari kusvina dombo hatisi kudisrespecta mamboduterere but hatisi kudisrespecta vakatopera parara video wana takamboona asi muna makaona ile video tokola munhu akapera here mangoduterere na baba harare same WhatsApp baba harare vanhu vapera muzimbabwe kuti vakafeya baba harare mamboduterere Charles charamba tinomuda zvedu nemukadzi wake avaenda vasiko zvakata apera magaya wese makingwazi yakangotanga kupera manje then anonzani yokuningiriseuma sema tukuzarambobvira akarira aiwa akatongopera akadaro zvakatongotanga zvakapera kwechizoti mumafriki vakati varaidza nguva yacho zvakafanana nanhingirikini anonzani uyu nauyu wenjera maboys anzani paradzaimesi akati varaidza hatirambe akati varaidza tiri but akusvina amfesairova so mwakambenzwa huruvere same nevakomana ivava vemafriki ivo vaiva maskiri achamuka maskiri paakarara anogona fesa even right now adzoka nerimwe song na Moka Fire anotrikira uraketa neMoka Fire kudzoka atinati avaregedze kurekodha veurekod but havasimuki vanzwisa nenge amombe adona havasimuki havasimuki atakura madhiramu emvura kindimukindimda zvavhayana achimuke baba Rana Cindy. But kune vanhu kuti vakapuwa mbiri nevanhu vakaenda but Peter Moyo angotanga akapera mndani Peter Moyo Peter Moyo akangotora Legacy ubva namundaro wake baangopusha uficha atopushawo zviri tomuitira kutofa kwakaita mundaro wake nyika yese yakabva zviziva kuti Dhewa afa handiti ndo pakaita kuti iye angozikamwa zvakabva spotlight but basi zvakaona kuti haana wancha akaita waichita ana kana wanchakaita chii chakaita vane maalbums akatenga nemagitara hapana Peter Moyo anotoita loss one magitara atobhadhara baba vake vakasiya mastensimba Peter Moyo akavaka dzimba dzedze atikuramba akatenga dzimota akaita seketa azviite mukoma angachaje mari pesho Peter Moyo 5,000 US 5,000 US producer Peter Moyo angachaje mari pedingiri kuri kuZimbabwe
aiyo wangu topita mwe ari kuridza nhasi baro zvinoza kubhadhirwa mari izvo 5000 unoza kubhadhirwa mari izvo kuriska kubhadhirwa 10 years kupinda aiwa komunogota zviita iri posta iri pita moyo akaridza apa libho achiridza apa ndo pamine chiboti paitone posta rapita pamuziva ipo pa posta rapita moyo ranzi mari iri ranzi mari cover charge imari ranzi cover charge $10 $10 ranzi cover charge papi pakanzi cover charge sabadzi mari kutaura kaka ndiri kutsvaga kaposta kana zvite pita moyo abhadharise magate $2 iri ranzi mari admission 10 US ika 10 US rapa 10 US pita moyo agara kuita $10 kubva moyo friends deva commemoration which means patoni vanhu hawawandisa aiwa but ka alright chona imwe yacho yemangwana isisiri commemoration yamutaura aiwa cover charge pita moyo yari kuita une mari yari kuita na Justin akasatodaro haazadzi pita moyo pagedhi pakonomwengodzi une mari ndepondo pinda une mari $1 pinda $3 pita ndo mari dzake aiwa na fixed charge ngona otherwise anta flow loss imwe aiwa promoter anta loss problem iripo one yamusingazivi tina Peter moyo unoziva sekwa kubhendo kwa Peter moyo kuchizara kana vanhu vakaenda kwa Peter moyo vanhu vanogona kusaendera Peter moyo vapanzwisa but vanoendera that takataka ndikati dezenza kuno takataka dekwa kusitori na Peter moyo you are right there Anditika Peter moyo na Soma ndiye anogona which Soma mtukuzi anita nezve Soma ndogona darika Peter anita nezve Soma Soma mwimbi mwana mtukidza muzize musikana ari kunetsa pa social media Zexmanatsa akamboemba soketi anonzi mwana wa Zexmanatsa anoimbera uya anenge akaiswa muhari na Soma mtukudzi uya chichakadaro but munhu ndikaona pane mwana wakaiswa muhari aiwa kanditi varada kufambisa legacy vanhu vari kusumudza malegasi avana mudhara avo pane one mupana aripo izvezvi ari kupisa anonzi Junior Tedious Matsito aiwa auya anobamura kana achiimbaka voice rababa wacho same anaitwa unotizoita na Peter moyo Tedious Matsito afa Tedious Matsito is the late ko gift amuli akita muli mpeni ariko ndakarakara vapenyu vavo vakapera vangopera zvo but vapenyu but ndobira kuti hanzwa sikana vaizwe chive vemambokadzi vibetsi vakapera kufa nechiwere aiwa kunyepa wani wacho wani wacho aitamba kumambokadzi ndiye uya yokunetsana magaya nenyaya dzokwirana aitamba kumamambokadzi anonzi mushunje so agara kuuk vachinji vacho vari kuuk ndiye aikwirwa namagaya aiwa iripo zvenyaya payoutube zvese zvakatobuda mamanjeliki sex tape yamagaya mutoza munobvungire aiwa mushunje ndiye aitofona paipa achitonetsana naye namagaya mazuva aya magaya painetsa paipa zvandikurira ndezvekuti mona chimdhara emisati noti ndonamatoka magaya makuda kuti anzei magaya akazodii aiwa kabati fese yebota idyake zvimwe ndezvimwe bota ndodya uzi murume but anozodya bota remunhu iyeye yakwazorowawo apo napandinoti pana mwana wandonakirwa nemahori odarika munhu ari straight but noti magaya aiwa tisutoa magaya uyu uri kumona here uyu mushunje uyu aitotamba kwamagaya ndokuda kupuwa 10,000 asi magaira da aiwa ndiye ndiye serious unozasenduti ndiye just because akatozokukonofeswa ndiye ari papo kupolisi
I still remember video. Aiwa, mukwa magaya wasiri. Ayo. Ndimagaya. Tsene naye just ati azizoperi. Asipa magaya kozi umbowa mune mamuzi. Upi watara egare voice rake. Ngatingosiyana nenyaya yachiruzwa magaya wasiri. Asa what achekere mndara. Anocheka mndara. Uno mwari azocheke vana uya. Aiwa, do you know sometimes waunga it's not about kuti uri munhu wamwari kana kuti chii and it's about unoda vanhu vakaita sei. Pana vanhu vanonakirwa nemahore wangu. Kototi vamwe vanonakirwa nemabhebhi ari straight. Kuita mumwe anonakirwa nemabhebhi anonetsa. Andi mumwe anotodi matype evasikana vake kana emagirlfriends ake anoda wamwe. Andi vamwe vanoda vatete, vamwe vanoda vadhafu, vamwe vanoda vakata like pamwe mundara anotodawo izvozvo zvimabhadhibhadhi izvozvo. Andi kubata. Ngatingosiyana nenyaya. Right. Hatingobvumirana naye kuti album riri kupisa maalbum ese akabuda zvindira Floew. Hatibvumirani. Hapana album riri kupisa. Hapana album riri kupisa. Izvozvo hapana album. Kwazini munondoziva kuti wamuri takabudisa album asina kubudisa album ndi Holy10. Hapana album riri kupisa. Zvaizvozvo hapana kuna album riri kupisa. Takamira album raFreeman. Zvaizvozvo takamira Freeman. Zvimwe zvese raFreeman ndorudzobuda muswachi? Ndorobuda muna ameno pamberi papo. 28 October. Ndofunga kuti kana maybe vazobva raFreeman ndozodropa rangu. Aiwa, kozi pakabuda raFreeman ndipo tatanga kuona kuti which is which. But Freeman ndozanjoti tapedza tichipedza edu basa. Muri kutengera kama tickets yekwamacheso. Atisari korini. Asi musa 28. 28 next 2 weeks time. Ari kuJoburg baseline. Baseline. 20. Imari haisi ma300 rand. Takamubhadhara shoko. Aiwa, tuma VIPs but kuti machisa ange toda utyo atone muri atingazotora advantage. Tingatoenda takabata mari topinzwa ndeti kana tapinzwa panenge akutamba paipa vachidza kuti vataenda ipapo indozvandakara nichitoita zvandirizamadaro nezvekuti regular rules are for regular people. Isisi we are not regular people. But what I say toda kusapota kuti machisa. Toda kusapota sio chona kuti apana team dance vakauya. Even Holy10 ari kuya kunoka. Holy10 ari kuya rini? Holy10 kuya manje. Is next week. Tunoenda futi. Tono support. Obviously topinda mahara but ma 100 rand aya vakacha vari kudaiwayo. Tunondopa pa stage. Tondoti Holy10 tobata mukandira. Abana ndizvoni chiro chibisa 10 rand chikwaiteni. Holy10 inini is a good guy, that guy. Inini ndakatombotora like face to face kutotora nenyeso. That guy is chilled. Swapo kupedzisira. I don't lie to you. Iye wote kana ari pa social media anenge anomboenda akaputa dombo something but ukamona live ka Holy10 ka amunhu bo. What's what? Amena mani mwambosangana naye zva but ukabvunza munhu akambotora na Holy10. Holy10 munhu ari chilled and also munofanira kutsvaga mwana wamapfumo. Wamapfumo ndovi anozikura makoro aya. Holy10 mwana waTedious ndo ari kuita zvinani. Ndaitaura namadzimai aikendi. Handichina madzimai. Madzimai anokwanisa kungotsika panapa anytime. Aikendi. Wasati vamuJoburg vachiri Zimbabwe tachiri pa conversation yacho. Ndo wakatoda kualaza ke. Madzimai. Akatoda tada kualaza. Kulaza madzimai. Uya akatada kualaza mai vekampani kake kanoita maskits nayaya kanzani. Mai vavani va Allen skits. Allen. Ndivabiwa. Mai vake vanoita zvekuimba. Vanorepa vaya. Mai Allen. Vekurohwa naKendi panhingirikindi vekurohwa naKendi panzi pachi. Paclash ka chimbomuziya changa chakasimba chacho chacho. Not vaya ndivadwe. But saka wazozonzwa kuti mai vaAllen wakutya mai. Not mai vaAllen. Wakati iwo dopaza mai ava. Ndinambobvira ndafa. Waisaziva ndi mai vaAllen. Aiwa. Kumira chaucho. Patina ndambobvira ndavadaiva. Ai wakaenda waimisa wati wainakirwa navo zviuda kuramba ini. Chiri jaya chiri kukura madzimai. Ai but ukaona ungambofungudza kuti Moms vaAllen. But chiro vakaita Moms chiro vakaisa Moms ndinandidei uda madzimai. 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 Chaichewa chakazongorebawo chachina kana mushuna. Zvina basa madzimai. Kwa zvinona chinonzi mudzimai ka. Achina kana muswe.
takatongowiniswa nenyaya yekuti chaitombea zvemapostoro nachitongozvikafana. Otherwise I don't think it's madzimai izvezvo. aiwa asi madzimai Ndinoda kunzwa munhu wana. Thank you guys, maita basa. Pane chirongwa chekutevera. Ngwana ulaza madzimai. Ana kulaza madzimai mukomana uda kutiza. Vhara chirongwa vhara pafanza. Right, ladies and gentlemen, ndichiri papo nhasi. Not forgetting zvakare vanasaura vedu vanoita kuti podcast inge ichiendera mberi. Guys, varipo veChosen Principal number 1 Botreka in Kempton Park. Iripo zvakare kuZimbabwe kuHarare, just opposite Herald. Munosvika moti Hanzi naBryce tizoprindirwa zvinhu nediscount kune vese vachakwanisa kuona video papodcast. Not forgetting zvakare vanasaura vedu vemanjenjenje tos kune vaya vanoda kubatisa zvinhu zvinenge zvichienda kuZimbabwe. Magrosari ari kunetsa, vana malaicha vari busy kuvhura zvinhu zvevanhu vachidya murodhi, but varipo manjenjenje unokwanisa kuendesa zvese pamwe chete nehembe dzevana zvichisvika zviri safe pasina anenge abata. Not forgetting zvakare vanasaura vedu veLimpid Fence Arts and Projects varipo pakukubatsirai mafenzi ese amunoona paSouth Africa vanokwanisa kukuitirai kuZimbabwe. So for all these 3 companies, please just say ndokumbirawo numbers dzecompany yakati kucomment section wobva wabatsirwa. Thank you very much. Floew ndiye bhamari kupisa.